masora sei murezimbabwe tadzoka zvakare nenyaya yasisi rafen. Takaguma vari mujoburg, handiti vabva kumaguma-guma, saka vabva vasvika kumba kwababa matwins. Vakanzi baba matwins vanogara mubachelors flat neshamwari nevarume vakawanda associate, nowhere to go. Saka regai titangire ipapo. When we got to my chido sister's place, baba matwins akatoshamisikawo kuti kune vanhu vanogara zvakadai. It was so unbearable. He just said sleep here for tonight because time yange yafamba. It was late. I'll find a better place for you tomorrow, kwakachena. So I spent the night there. Tomorrow morning, Baba Matwins came and picked me up. We passed through Pick and Pay at the Bridge Mall to buy a few items for breakfast. Kupinda kudai, I was beyond shocked. The sight of a supermarket fully stocked up. Yakandivundutsa, to be honest. Remember, this is 2008. Knowing my husband, akatitora zvauri kuda. Kuti poloni, mazai, sausage, fresh milk, bacon. Ndichingomutarisa kumeso, hoping he'd shout at me or something. I would pick one item, ndomutarisa kumeso, trying to see his reaction, but nothing. Ototi ndizvo zvega zvauri kuda here. Pane kuti nditore everything, I wanted to pay and leave the supermarket. No, my matwins vakatanga kurwadzwa kufunga vana. 1, 2, kuti all this while we had access to all this food, but ushita basa rekunditumira parboiled rice immediately. I started to fume. Nzara yakashata mufunge. Kuti you've been spoiling yourself. Ndichitambura nevana kumusha. But truth be told, ndaisatambura zvekudaro. This man really tried to provide, and that was the best of him. Uyu ari kufira nyaya kuti mukadzi auya. Regai ndimomufidhawo mbichana, but it really backfired after his good gesture. Triggered bitterness in me. Amy. No man. Takabuda tikaenda muflat where he stayed. Yaiva 1 bedroom, small kitchen, bathroom. There were about 15 guys that shared with him. It was very neat. Maisava among my beds. Vaiwaridza pasi. Then in the morning, pack away all their clothes and blankets in bags. Then neatly organize the bags in passage. They had a kitchen that wasn't bad at all. It had everything. Well, I cooked everything. Kudya, pazvakatadza kunyatsodzika. I think kusatojaira kwandanga ndaita good food. Baba matwins vakati, kungoti chete you didn't understand me well, pandaiti kuno kwakaoma. We can't afford to rent our own flat or even space. Tinogara takadai. So iwewe wakunogara pasi apo pa second floor pa 205, but we were in the same flat. Takadzika, we made the caretaker wem 205 ainzi Mabiza, but mune same living arrangement, like his crowded women sharing the same room, few males sleeping in the kitchen. Guys, some people in SA vari kubasa. They live under difficult conditions. Vanotumira havo, but they don't get it easily. I said some, not all of them. Let me give you a brief description yemagariro edu mu 205. Waiwaridza panokwana body yako chete. Cause that time every person aiva kuzimba chitiza namo. So it used to be very crowded. Ukarara unofanira kumuka kuma 3 to 4 uchibata line rekugeza. Otherwise unoenda kubasa na 11. We used to queue at the door for number 2. Mumwe achigeza iwe uchikwesha mazino, achibuda achipfeka iwe uchigeza, mumwe achikwesha mazino, mumwe ari kuitawo wet pasiti. Zvaisaita kupfekera kwatairara. Amabiza the caretaker taigara navo vaiva nekasingle bed kavo vachikururirwa nevakadzi vanenge vaguta havo chikafu chejoni. So waigona kugeza wodzokera kunorara, then change kuma 6 before mabags osa nezvinhu zvedu tavarongedza. Kubika breakfast kwaiva nequeue futi, but not as hectic semanheru. Vamwe vaibuda vasina kudya, but manheru everyone needed to cook. The following morning baba matwins came akati hande unotsvaka hembe because ndaiva ndangouya ndirini. He took me kuna jeep kumalesi. I bought a few clothes just to get something to change in. Right. Anti previous diaries that baba matwins had been selling my DVDs neshamari yake, but aisambosvika kana 20. The friend akabva wana basa construction and he left. Sare ini naye, he was all things, but he was business oriented. We started to sell and slowly boom. Takutowana mari 800 to 1.3 per day after sales, but I order from other Zimbabweans that were burning my disc. Sematauriro ataizviita that time. Baba matwins vakati hona kashamwari. We are not making all the money for ourselves. Let's buy our own machines. Timbo pisa tega. Ndataura na Tencent anogara kuflat kuHubro, but he has his own space. You can print iwewe ikoko. Ini ndichitengesa. That was a very good idea. Would print for 24 hours straight.
so that we can get enough stock to sell. Well, the business bloomed. Babama Twins pride grew. All this happening, I had no financial independence. Apa my twins vanodawo zvinhu. I asked around car ndakuziva way to buy good quality stuff kunyanya hembe. So kubasa uku quite kukaita busy dzimwe mari ndaitsindira ndotenga clothes for my children in preparation yamainini vakasara nevana kumusha. Zvakanga zvakarongeka. Ndaizopiwa imwe mari ndowedzera vana vakuwanawo tuma nice twese. One day we had a misunderstanding nababa matwins ndikaudzwa mashoko. You have nothing in this business. Wakasvika ndeinaro. Hauna mapepa. I want to get you deported. Ivo vange vane maaslam chichi. I cried. He said some really hateful stuff. Actually an ugly pattern I later realized in our life. Every time we worked together, akangondituka chete ndikachema, everything would crumble down. Kusara pasina kana chi. Well, that's what happened. The machine I was using to print my disc yakatsva, and we got raided by police and lost everything. Aiwa zvakatanga on a Friday after my sales. Akabatanza mari yese yatatengesa that day, but when he got to the flat, akanga asisina yours. After 1 week, we'd lost everything. Tamu zvikwerete. That's how the business closed. Just like that. We were all broke and useless. Murume was busy kuita business, but akaomerwa, that will be the end of it. Aipererwa. The flat we lived in was a small Zimbabwean community. Everyone knew everyone. There was a guy called Chawasarida. He shared the same flat number 2. Aibvawo kumusha kwedu. I approached him if I could accompany him kulocation kwaitengeserawo mushonga wemapete. Akati cool, ndouya ndikutorai tomorrow morning. Tomorrow arrived, he knocked. My 200. Ndikati handina kuzowana 30 rand buy ingredients for mushonga wacho that I intended to sell. Akati don't worry, ndokupai wangu mukatengesa motenga my ingredients. Well, imwe nyaya handina futi 10 rand tax fare. Akati don't worry, ndokupai. Takanga tamuka, takagara tisina plan, owing left, right, and center. Chawasarira was heaven sent. He came in for me at my lowest. But this guy had his own weakness. Madress aiwa apana raimupfura zvekuti when people knew I'm going with him location, vakatoti kuti zvavharana vanhu ava vanoswera vachihembunarana. If God be God, he never asked me out or do anything inappropriate, to be honest. Takakwira kuenda kuAlexandra. After he repeatedly asked me, kwandiri kuenda uku kunorwadza, munozvigona here? Ndoti ndogona. Takasvika akatopinda door to door. To the left, we'll take the right, or take the right, moenda kuright. But mukafamba musina kundiona muroad, wait for me. Kuno kune mondi. Ndakaswera the whole day walking. Ndafamba the whole day from 8 to 5. Ndaneta, but I couldn't complain futi. Ndabatsirwa kudaro. Kovana vaizoita sei. Well, people talked, mukadzi aina naChawas, but iye wacho akatoona kuti mukadzi uyu ari kutoita zvine musoro. Kumurambidza is not a wise decision. God bless the works of my hands. I started to get my own personal money for the first time. Isina umwe munhu mukati. You know why people talked? There's a juicier part I'd mix. Our living arrangement, we also had couples vakadaro, but they go book cheap lodges once or twice per week for good sex chichi. People called it kumariro. So the day I arrived, Pato negorin, my twins never went kumariro for bonde. And magariro edu, they knew kuti hapana. Saka kuzoswera naChawas, they just concluded kuti bota raijiwa ikoko. Why we did not have sex? Well, our sexual life hainambobvira yabaka moto. It was just routine that we couldn't really fork out money to book a lodge for that. So vanhu vakanditaura my way, kuchenawo but vanengura. I never cared about it. Mari yakandivhiringa. After many days of long walks and suffering, I found a place to sell. Ndakagara kuMalvern Shoprite. Tunhu twandaitengesa toive tumanga, but mari ndaiwana ipapo. I developed leather skin on my shoulders nebag. God is good all the times. I joined rounds and started to gather stuff to sell back home. After 1.5 years, I came back home for good. I said goodbye kunamo ejoni, kurara pasi, kuiwe kubika kugeza, kana kurara. We used to sleep very late around 12 midnight every day.
I came home ndikaita mazuva ndakarara kuzorora nyama kuneta. I sold my stuff and registered my company. Ndaida kusupplya mabig companies these chemicals zvese bo ndakatopiwa big order ndikati what's the point yekuenda kuSA tumirei 17,000 rand kuna baba matwins. Ndaiva ndaunganidza zvenharo akangodi akaitawo zvakaita. He didn't buy anything but akangoya kumba. I think he had zvikwereti nemabhebhi. He came home. This was early 2010. Ndakanga ndakuenda kuchechi akauya nemamwe machemicals akati sekuru avaitisa mari saka ndati beta titengesewawo but they were not worth mari yandakamupa. Auya takatengesa machemicals aya akangomaisa mumba necontact yemumwe munhu waiti anoziva kwaanoodhewa. He wrote it on calendar order yose iya musango sare ndisina kana cent. Edmo akandinyudza more than enough times. I tell you, life yangu had gotten in trick. Ndaitawo self-sufficient. Now ndadzoswazve pasero. One day I decided to pray and fast for a way through and contact yepacalendar iya called me because ndaimbenge ndamufonera kuti ndinonziwo nhingi I have this and that. So that day akafona akati uyai kumasasa. It was on a Tuesday. I remember it very well. Ndakaenda ne1-2 kgs kupi ndapiwa $100. Ndakabuda, there was this guy aingobudawo imomo that was reversing from the parking lot. Akati muri kuda kupinda mutown? Ndikati akati I'll just pass by Rosefield Girls High picking my wife. Ndikati bo, along the way we started talking. I told him I'm still new in the industry, chichi. He gave me a whole lot of contacts. That guy became my best friend and my destiny helper. Anonsi Chigumanzi. I owe him everything. Sawira, thank you once again. He connected me to people in high place. Baba mama twins vakazodzoka kuti turuturu vaona ndachinja furniture yemba yese ndabva kugete ndakumadheldhel kana vana vachinjawo chikoro. Inzwaiwo hanzi take me to each and every one of your customers to introduce me ichimuridzi webusiness auya. Ndakajamuka big time and that brought a strain to our marriage. Ndokutanga kunyatsodhakwa kwazvakaita. He couldn't control me as before. I think I'll write short single diaries of stuff that transpired that time in our marriage that later on led to our divorce. I know it has been long, but kana mapedza kuverenga, well, munoda zvinhu zvekuti munoda nyaya kikiki. Thank you once for your patience. Aiwa nyaya dzevanhu tinodzida toda kuti now zvatiri kuda isusuka sevanhu vanoda nyaya. Handiti I think comment section munobvumirana neni. Isu tichauya namacheya pano toda kuzozama nje kuti divorce yakakonzerwa nei. Remember makataura kuti mainini vanga vakutumira mari mukati makazotenga V6 saka toda kuziva manje kuti V6 yakazotengwa sei. Chii chakazoitika kusvika padivorce. Ipapo thank you very much. This week has been a really nice week. Tanga tichinakirwa nenyaya dzasisi Rafen. I like the way she writes. Aiwa. Alright. Zvino nyaya yatakupinda nyaya yestove yaigwina. Iyi nyaya yebefore taenda kuJoni. Anditika saka ndombokudzoserayo mashure mbijana saka toina mberi todzoka mashure. Sometimes life takes us through thorny paths. Zvekuti if you look back you wonder kuti how did you make it though. I've had some episodes zvekuti ndega ndikafunga ndogara pasi ndozviseka kuti paya ndini here or something took over and made me do all these things. Hard times inobudisa the other side of you rausingatombozivi iwe wacho. Ndini uyo ndazviroorerwa nemwana waFaro Edmo. Tine zvivana 3 zvidiki below 4 years. Okay, pamari apa Edmo aigona kurara akaisa mari yake mupent nekunyima chete. That also affected our way of living. Aenda kubasa oti ndichauya nemuriwo wemanheru osvika ke mwana wemunhu kumapast 7 akabata 3 mabhanduru emavheji emumadishi aya anenge asarira asingaibvi. Kana maita laki anotenga susu riya rinenge guru but rine mapages so rakazara ndove remufood world. Paucharigeza rokwata taive ne1 plate stove kaigwina zvekuti handei kaiti ukati ubike kotonora wokatenderedza kubatanidza waya dzemukati dzinenge dzakadambuka neiti. Vana vangu would go to sleep on an empty tummies every day. Ndaitozovamutsa kuma11 pandopedza kubika vana vodya vachitsumwaira nehope. Aitenga chinenge chapera, not anything fancy.
No, just basic upfu, sugar, salt, masamba, sipo, vaseline. The rest was luxury. What really pained me was seeing my kids suffer. So ndakatanga kuita tumasmall asu twanga asingazivi, only to buy muriwo, potatoes, ekwera. Just for my kids to get by, because aitenga loaf of one sliced bread. Oti ndibikire tea. Onwa potosara half bread. Ndo yataizodya is 3-4 nevana 3. Then supper we had to wait upon him to come back from work nemuriwo. It was really hectic. Ndakazovhura maziso. So I see half loaf yake indosara ndotenga chimwe and potatoes for maskati todya nevana manheru ndaibika kuma 5 with meat, feed my kids and wash the dishes. Panozoya kuma 7 vana vangu vanenge varara. Nditaka kubika kangogara chete. Ndaibva ndadzima kastove kaya cause aitibika wake me up when you are done kuma 11 koko kudya kwezvipoko. So akangodaro ndaingorega kusandura ka hot plate kaya. Pakaitonhora kachida kubatidzwa waya. Ndaingoti stove yafa. Mumwe musi came kuma 7 kwake. I was getting tired of preparing double meals, so sometimes I'll just give him nemaveggie. Iye kana kubvunza watenga ne. One day ndakamupa sadza nemaveggie asina mafuta zvese nesalt. Akati kondeipi? Ndikati ndotobvunza imimi vepano munotenga magroceries. Kana mukabuda please check zvisimo mutenge. Ini ndakangofanana namatwins ndotochengetwawo pano sehuko. Akati saka ndozvadyiwa nevana pano. Ndikati kwazvo. The other day ndakabika sadza. When he came I saved him. Kutomugesa maoko kuvhura sadza kudai kuona mune mvura. Akati chichi. Ndikati unogesa maoko kudya chikafu wasiya chii pano. Unoda ndinosika muriwo here. Anyway, I'm even shocked as I'm writing this how toxic and vile that marriage made me to become. When you are hurt, you hurt others. Yes, he had his shortfalls, but I wasn't a saint either. Kwaingova kurwadzisana bedzi. This is very unhealthy. That negativity spills over outside your marriage life and you become very toxic to the society. And the sad part, that toxicity becomes part of you and it becomes your character. We went on and on. Tichirafurana, kwete mbichana. Iye akazoti, I think I'm to blame for all of this. I changed you. Wanga usina kudai. Ndaitoti zvakanaka kwaari or to his relative. But chaiti chikandibata ndaizvobvondora zvese and erase all the good work with my reaction. Posara pasina chinhu. Notanga futi kuti vanhu havatende. Ndakavadai ndikadai, forgetting my actions. I was always a victim, but looking back now I see that I did wrong or ndatadzirwa but my actions would worsen the case. Just sharing with you today about accountability. Everyone is shifting the blame to someone. At the end of the day, we have broken relationships and marriages. What is the contribution yazoita kuti nyaya irebe? If you had reacted in a positive way, dai zvazviri here. But we are all victims. No one takes responsibility of their choice and actions. It even gets worse when you seek outside help with the wrong narrative. Before we blame the other party, imboti ko ini ndiri munhu akaita sei zvandiri kuita izvi ndikazviitirwa ndofarawo nazvo here. Nyaya iyi, this was before vaenda kuJoburg. Ndiyo nyaya yestove yaigwinya vakambotaura paya. Mawa here, I think tazvinzwira toga pavataura kuti I would also react in a certain way. I'm sure most people were married vari vanhu vanoswitch. Ko pane murume anomborora here munhu anogwabvura anegwabvu. But the more yamunogara mose muchivhiringana everyday unotozona kuti I've changed into something else. Anditi, guys, in most cases, let's leave the victim mindset. Anditika, I think nhasi zvatadzidza ndezvekuti ngatiregei kuva ne-victim mindset. Ndakatadzigwa everyday ndakatadzigwa ko iwewe what did you do also? Handisi kuti kudika kuti kudii. Ndoziva kuti initially iwewo munhu anenge asingafaniri kukupusha. Anditi, I want us to balance here. Munhu anenge asina unotoroora uri munhu ari right, but munhu anokupusha ine yatova survival mode. You are trying to survive. Saka kwaya kugudira chibhakera nhasi woita ziso reredi mangwana wokubidira chibhakera zvoitika over a long time. One day uchangoboilisa mvura uchada kujaira womupisa because you are a weaker vessel. Saka problem iri kuti munhu atadza kuziva kuti uri weaker vessel akatanga kukuataka iwe wo respond, but the more you respond zvinotozokubuilda character yako watova munhu ari violent. Anditi,
pane cause to effect, but I'm also saying kuti iwewe as a victim, what can you do to prevent kuti iwewe usava munhu ari beat? Hanzi kana zai rikabhoiliwa mvura rinooma kuti kwa, kana masamba akaiswa mvura anoririsa a nice what iyo fragrance kauti ichi handiti. Saka imi varume kauti imi vakadzi vanoabusa. To the abuser I'm saying let's stop abusing other people, because kana vakuzokudzosera they will be giving you it's a replica of who you are. You understand me? Kana tongoti maroorana iwe murume wangu achiabusa, in most cases varume ndivo vanoabusa. Iwe murume wangu achiabusa mukadzi wako. 6 years later, ukaona mukadzi unenge uchita rafu uyu. Handimudi izvo kana. That's what you taught her to be. She learned to survive. Saka both sides ngatichivei vanhu right. Right. Tokutendai nekutera chirongwa kwamaita. Mwada kuitiri zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana.